After ipapo, nguva yandakabatsira Soma iyoyo, ndairidza, ndakange ndakuridza neBarura Express, but ana mukoma Dembo wangu asisipo zvavo. Tanga tiri kuina Shepard, ainzi Shepard Akim airidza bass, Kitson Madzorera airidza madrums. Ndiko kwatakange tiriko, inini Noro Nyazanda ndichiridzawo lead nekuimba. Tikarekodha imwe album yainzi Chido. Masongs acho anga akanyorwa namukoma Leonard Dembo. Haana kuzongonyanya kunzwikira nzwikirawo zvayo, asi ariko masongs ayo. Nguva imwe chete tairidza nemukomana lead Manukasuru anonzi Knowledge, ndiye anga ari panga akarepresa Innocent Mujindu airidza rhythm panguva iyoyo. Ndo pandakabva ikoko, ndikazoenda kwaLeonard Zhakata. Ah, ndasvika kwaZhakata kuya kwandakati ridzei ridzei 98, fanira kuyanga 98 apa. Album yandakakwanisa kuita kwaZhakata, ndakakwanisa kuita album inonzi Pakuyambuka. Ndakaita masongo anonzi Pakuyambuka yacho iyoyo, ndairidza bass kwaZhakata, ndairidza bass Pakuyambuka, Chibingaidzo, Uri Kuwanza Joy, Bhora Rembabvu, Segwayana, dzakangowanda wanda dzakadaro, mamaremix akazoteera kuzosvika gore ra2000. Muna 2000 ndopandakazojoina mukoma Aleki Macheso, kunonge ndo kwandiri nanhasi.